Atenda nyaya chirikuisa. Right. Nyaya mukomana musi akanga aripo. Musi akasakatika. Wanga uripo here? Wanga usipo? Paakasakatika anga inani? Anga inani? Anga nani? Taigara madepartment akasiyana. Ini ndaigara department kwakutomboti kwakuine A ne P. Ndaigara kudepartment B. Saka kudepartment B ko ndandiripo koko ndakabva kudepartment B ko ndakabva kudepartment B ko ndabva kubva kuZimbabwe. Saka group raigara kudepartment apo ndakabva kudepartment apo ndakabva kuZimbabwe. Ndipo ndakauya ndizwa kuti kuzvimwabva kumusha uyu mambo muno ere Nyatoti. Ndikati Nyatoti haina kubvira ndambozongezva kuti ndambomona. Papa ine munhu angabva ku B kuenda futi ku A angaenda kushandira kuno Mamombe ndiye angaenda kushandira. Thomas Mamombe. Ndiye akandibvunza ndichibva ndamupindura kuti ndandichiziva. Ndaibva wazofona kuti munhu uye haasi kuoneka ba. Sewanzati ne ushamwari noukama. Ndobva tata pakadaro manje zviri ambaitende kotsvaga kozi takabata nemazimbabwesi tikazi ambaitende kotsvaga munhu pakuenda nemotikari pane munhu akaita volontary bati pamota vataenda nemota iyo kwaundotsvaga isa takatogara mota kati fambe so pana waruzi wanonga warota waruzi kuzi unogononga kwakafa wakafira uku saka ambaipo vataenda ipi kotsvaga ikoko kwautodzoka kutsvaga kuti vanoenda kuya vatatoshaya kwautodzokera umu nasubva ikoko ndabva ukona ndaigara kuchibhadhibhiyo kwazonida kumba kwakuenda kuzonobatawo chi makusenge sizvenge nyamani ndokuziva kundiainachamuziva ndinawo chendinoziva asi wandonetsoziva wanga wati kumwe wakomana wakawanda wakomana wanani ndonetsoziva wanga waigara wakawanda pane angari pagiraundi aiziya akaonekana nemunhu nekutoziva kuti aigara sei ndiye umwe wauya semataure make kuti chikotiorere tapatapa Kenneth Njese tapatapa ndiyo mene munhu ndiyo akaonekwa akakuoneka achitichi kwakungoriwo kuseni ikuita tiri pabasa tatatotanga basa mapasipoti aipera saka mukomana wakangoya makuseni ndobva atoti muning'ina ndotomutuko muning'ina ndikuenda kudhindisa chi pasipoti ndatayo zvakanaka mukoma ndobva atobuda angobuda zvinobva pana kusvika panze pegedza ndobva atodzoka futi bata muning'ina ndasiya chi ndasiya juzi ndata hore mukoma tore vatotora juzi rake vatobuda paye kubva ipapo zuva rakaduka zuva rakwaduka ndipo takazotora kumufonera bo taiziva kuti munhu akaenda kubhodha kuma66 anofanira kunge adzipa saka kuma6 koko munhu haana kudzipa ndifunga tatakangowanda pakambani yedu yaingoshandira payadhi imwe chete saka tatora kumufonera foni yairinga but yanga isingadaiwi kusvika kwakawedza mangwara makuseni yakabva yaramba kuzoita sei foni kudayirwa saka yaramba kudayirwa isakafunga kuti aida munhu zvaenda kubhodha pane access yekuti anogona kubva angoenda kupi kumusha saka mukomana pamwe aenda kumusha sekuti chi anga atosvika kubhodha munhu kozi uno pamwe waiti kana asvika kubhodha obva angoti ndakuenda uko saka takangogara tangoti pamwe munhu abva angoenda kumba zvaasina kutsuka ifa takagara 2 weeks ndopakazodzoka bhozi dzaenda kupi dzauya kuno kumusha waya kuno kuti takakuza tine dambudziko rekuti Nyatoti akabva panapa itaura nyaya yekuti chi ndikuenda kubhodha kodhisa passport but haana kutsuka waya vakati nensokumba kwacho kwanza hakuna saka todii saka bhozi tatinadzongwa nemapasipoti anga ari valid ndipo vakatanga kuti chinga titange kupi kuLouis Richard akupetersburg titaisa mamochari maybe akati akaita accident akaiswa mochari asingazozikanwi kuti zvakamira sei from there takatuma Nyatsanga neakagai mumwe akaenda ikoko aitaisa mochari kubva epetersburg Louis Richard kusvika mumesina akati mese ndafamba munhu amamusina zvinhu zvakadaro munhu hakuna munhu akadaro ndipo vakumira kwendakangoita ndipo nemaziri
Ndiani Saroga. Ndibara chani. Saroga anokudoyo. Ndakataura. Ndiso takazoti ndandisipo ndiso takazopatiri kumba. Ndakatiwa. Ndini ndakapatiri kumba. Umoja de Ndi mata. Big boy and Ndi mfakosi. uri ndi mfakosi. Mfakosi. Ndio yangu yakamira dada. Muso wakatanganyika yakaenda kwa pasa Oman, peshe Oman. Ipo hapo kufunga pale kwa shitavu hapo pana kuzwa kwa maana ndo akadini wakatanganya siku nyatuti ndiri mzukuru ana siku nyatuti. Saka papa ine zitara mkoma wao. Saka ipo hapo ndakabvunza ndikatano mndu kumbiro kubvunza. Kana mhepo yengozi chibuda inobudira kupi? Kweziwo kumana ndo wangu chidini wana sekuru papa ni mwana kwa nyatotanga abudiwa. Asingatoziwo ndo pandakakanganisa. Saka zvadaro ndikabva ndapindura ndikazi iwo unofunga kudii? Ngofunga ngoziya zvipi? Ndikati ai ndaifungidzira kuti mhepo inobudira kupi? Kuna vanhu vakakanganisa mambo. Saka wazvisa wakabva wangondishora dai mari. Chibva ndatangoiwe ndikati ano mhepo iyi unofanira kuuya kuti chini? Kuna vanhu vacho vakakanganisa. Saka kubva mazuva acho yayo ndakatangosangana nematsaona akawanda. Ndikadoshanda hapana chinofamba. Mari yangu inongoparara kudodai matsaona ndinyeperwa nyaya dzakasiyana siyana ndogara ndiri mumatara. Saka zvadaro ndopakazoya nasekuru nyatotanga vanhu vanoshanda naye nasabhuku wedu. Wachita nyaya dzako hadzokupera. Shuwa ndo ndikadoshanda mari ndinobata asi hapana chinodini chinooneka dzimwe nyaya dzakawanda. Saka wakazondita muzaya nyaya iri kuitika mukoma kuti nyaya dziri mukati penyaya iyi. Mazuva anyaya dzako iwe wakabva ungoitinesa wega ukati uchipupura wega kuti mukomana unoona pasiri munyaya. Saka mhepo iyoyo inogona ikakubata. Shuwa ndakagara nguva refu vanhu vazhinji vachingondikanzira nenyaya iyoyo. Saka ndakazoita kuchecha. Ndopandakazoti shamwari iwe nyaya yona iyoyo une bhuri remunhu akadini akaparara. Uripewo rinovharidzira chipo chako. Saka vanasekuru kuti gore rapera pakabuda nyaya pakauya kwanyanjesero kwanjesero vachiuya kuna nasekuru. Vanasekuru vakazoya futi musi wa 28 December. Kata muzaya ndisekuru akauya sobopi. Muzaya ndati ndiuye peuri nditaure kuti nhau yawakataura iya inogona kunge iri kudini iri kukanganisa matambudziko ausangana nawo. Saka nhau iripo unofanira kupupura petiri kuti andonyaya iripo. Ndakasangana nasekuru waBrenda futi achitaura nhau iyoyo. Towainga ndori achingondidzidziso chemuzukuru. Inini kujoni ndandisiya. Asi ndakakanganisa nekutaura kwandakaita. Ndatambira mhepo iyoyo. Saka ndakazoenda kuchechi ndichitobatsirwa kuti ungofanira kuenda nasekuru. Ndakabva kumba kwasekuru. Sekuru ndo nyaya ndinayo. Ndakakanganisa mashoko angu aya. Ndakabudisa nyaya ndasingazivi. Saka ndotokumbirawo ndimudino ndiregerere. Ndakangozi kupupura kwako ndokudini kurindira kwako. Saka sekuru wakabva azoti ndazvizwa unofanira kuenda kwani sezvo nyaya yamudariro. Unofanira kuenda kwamama. Wopupure nekuti wakataura nyaya iyi pachita chevanhu vakawanda. Saka nhau iripo unofanira kungozviendera pachizvako. Shuwa musi wa 5 kwakune dare racho vanobasa kuya kuno ndakandashaya mari. Kubva ipo ndo pandakazoona nasekuru akuendesa munhu. Ndo nhau iripo. Uri kudiwa kwamambo panhau yako yekumba kwedu uchidini kuchitaura. Shuwa mambo ndotokumbira kuregererwa. Kumbira nasekuru ndakatadza. Taura muromo iwoyo. Nasekuru. Ndo nhau iripo. Muromo wakataura ndekuti chii? Muromo wandakataura ndewekuti mhepo iyoyo nasekuru unibatsiro. Ndibatsiro. Pamusoro imambo. Ine ndinoitwa Elijah Nyatuti. Uyu muzaya mwana wemuzukuru wedu. Baba wake muzukuru Nyatuti. Saka panyaya yarutaura yekuti kupupura kuti wainunudzira mkomoto. Saka manunudzira akaita mudare rashe Saumani. Wakashowa wanga vanhu wese wanga uripo. Iye wakati
ime muri kuti mukoma wangu wakauraya sekuru. Haine ndirurambirana nazvo. Saka inini ndiri kuti mhosva yacho mhepo yasekuru kana mukoma akauraya uyu sekuru, mhepo yasekuru yacho ngaive kwandiri. Saka adaro, if I'm not mistaken, iyena tandobva padare ipo pa hakuna kupera 2 weeks kana kuti mwedziba first born yake bva. Zvadaro takachovha nguva yange dare rakaitwa muna 2017. Takachovha nguva tichochovha nguva. Nyaya dzarutsanangura urudzada. Nyaya dzarutsanangura kuti ndakazodai ndizodai. Shuwa waisangana nematambudziko uyu ekuti once akaita mari yaingoperera mundau. Zvadaro iyena haasi kunyatsa kutsanangura ba kuti ndakafamba so nditaurirwa kuzi uri kubata tudoko. Instead yekuti ataure zvese kuitira kuti mufi aone channel rekudini rekumubatsira. Saka iyena uyu wakazotouya kumba kwangu aitaura sekuru inini ndatsva chipsire muzaya akati sekuru nyaya zuro nezwana iya handisi kuraraba. First mumba mangu ini bedroom mangu ini makapinda nyuchi. Dzapinda nyuchi ndakazodzinga ngemoto dzakatobuda hadzo dzakuda. Asi ndakazofamba muzviprofiti kumachechi kwangoenda aitaurirwa kuzi iwewe handiti wakakumbira here. Saka ndizvo zvawakakumbira izvi. Therefore the way yekundoti zvinhu izvo zvifambe mushi iwe sekukumbira kwawakaita kukubatsira kuti ngotoita ngekuti munhu uyu abvi pauriba ngekuti wakamukumbira. Kutobva kwauri iye munhu wacho ena uchakuripisa kuti uzodzidzise newamwe wasara kumba kuti hazviitwiba kununudzira munhu usingazii. Mushure mezvo ndiko kuzo atsanangura kudai wakazouya aibva ataura nyaya dzake dzidzo ndikati ashamwari wonaka iwe wakadaidzira paruzhinji ukati iwewe mhepo yasekuru Daniel nyatoti ngaiuye kwandiri ngoti ndikunyepera mukoma wangu. Therefore iwewe unofanirwa kuenda nyaya yako Mambo Mutasa. Iwewe unofanirwa kuenda wozvipupurira pamberi paMambo Mutasa. Ndini ndakamutaurira kudaro. Asi wewe yake yangaruti pamwe izvi chandoti haandazvizwa asikaziva manje kuti zvemunhu mufi handigamishiri mhepo yemunhu mufi kuti yapera hayo ingopedzwa ndiye mufi wacho. Ndisikakanganisiba iyena unotoziva iye uri kutoziva hake zvese zvakatauriwa maifamba macho muzviprofiti. Inini muri kuti here mufi ari kumanifesta through uyu ipo pamwe ndikugutsikana ndizvo because iwewo mawakazofamba wakazi chii. Inini ndakataurwa kutaura kwawakaita une bvuri raunaro nokuti zvese chakanaka chinobva chabuda peuri unoshaisa mukana chakanaka pendiri ndo pane mhepo yacho. Nyaya yemufi haunamboziva nyaya yemufi ka munoona kutaurwa inotaurwa kuti musha medu mune ngozi irimo yakatogona yemunhu iyoyo inototaurwa wakadaidzira kauti inototaurwa. saka tiri kuti here mukoma wako akauraya mukoma zvani mukoma wangu ndakabona zura asitombowirirana ngekuti pane nyaya iyoyo yachona ndikatoti nditomupawo kuti koma nyaya muri kuiona sei atitoshana tombowirirana ndiye munhu ataita kufambidzana zvakanaka but rese atowengana zvisingatomboitiwi. Unotonditi pampangu usasvike nekuda ndibatsire. Pamusoro ndimbobatsike Burumu. Ini ndiri kuona kuti Burumu uyu ungotero. Ngekuti isusu tabva kuno tasvika kuSouth Africa. Mukoma wake uyu nemunin'ina waSanjezera ndiyo waigara nemunhu wakatsakatika uyu waigara namamombe nzvimbo inonzi Chitswata isusu tichigara mamakato pakuti nemunhu wakatsakatika uyu. Saka isusu tabva kumba tasvika pagiraundi kuti chipe mukoma tsamba yeratati wange wamai wacho kuti mungozopa mukoma tsamba ipo tozwa kuti
mwamuyu wakasoenda kumbasi yatoti kumba ndiko ndiri kubva ndabva musangano paaona ndiko ndiri kubva ini kumba saka chiti kwaichi wakomana waripi wakomana taibvunza ngekuti inini neuyo tiri neuyu tiri vanhu vearea imwe yebangarwa wamwene wangu gara unowane zindo saka ndaibvunza wamwe wangu tiri plus ukama hwedu baba wangu muzukuru nyatoti uyu amusi baba wake muzukuru nyatoti saka ndiri kubvunza ndakabata hama dzangu fisi kuti wakomana ngawauye tizwe kuti zvikuzi mukomana wakaenda kumba akudini hakuna kapurazi hama dzepadhuze iye mukomana uzi une nyaya yekutera uyu ndiye wakatounzwa ndiye nyakutsakatika kubasa kuenda kuSouth Africa takatoenda zuva rimwe ndaendeswa ngomwe ndikuenda basa rangu uyu ati mukoma wake ngemunhu wakatsakatikawo tibva taenda kugara mumba momwemo tisati tasplita pa saka nyaya kachizota kuchibvunza kuti mukomana waripizve inini ngauye tizwe chiti kwechiko taita tega tubva kumba munhu wakasimuka sei right uyu humba takuita kwabva ndipo wabvawatsanangura angasiringa bangawadoka nosawo imbisarwaka muri kubvunza ngenyaya yamunhu uri kwazi hakuna kumba sei mukomana wakasimuka nguva dzakadzakatakaita kumba murubva muripi tikatobva tipa musangano tosandobvunga uri kumba asi isa airtime mudini mufoni takabva tafona ipi kumba tafona kumba patazori munhu hakudini hakuna right tobva tadzoka tikati aiwa nyaya izvaya neuremu hwakadari ngatichidaidze mukomana uyu nemunina uyu waigara mumba mumwemo pawakasara ipi kuSouth Africa ngiriri ndataura kuti wane mukoma wangu wandibvise munyaya yakuti pamwe pane zvinenoziva asi ndingototora chokwadi bambire chakaita ndikabva ndafona mumba meawo ndimo maigara wakomunun'una weuyu umwawakongaruzi wabva paitsakatika munhu waizi watama wakanga waenda kumba kweuyu mwaigara namamondo wakabva muno muyo ndiwaigara kuLesotho reti kwachipfunodi warume uyai kunoku kune chitiko chiri kunoku chikuti mukoma haasi kuonekapa saka uyai tizwe tiri papi tiri pamwe right wakomana kubva kuti umburinei ndikati aiwa imbudzoka ikumba kunoku muri kuona wakomana waya wakati tirikudini tiri kuya ani madhipatiments ekuti wane bocha chipingi inyu kati ukasika kuti umhanya wazwa chitiko icho chikubva kuti vadidini wochitozana muri wandiwani pamutaputapati ndo zvakaitika ukasimuka panapa asi wanhu uri kubva umba kuti kwazi munhu hakuna kuti ine tsamba yawangaonyoya kubva ipi kumba kwacho saka watafona kwazi munhu hakudini hakuna wakomana waya watu waya mukoma uyu nemuning'ina weuyu kuda kuchati conduct after 3 days phone yakatanga kuti not available phone not through zvadidini wakomana ukabva watobva futi kumba uyu namamunda waibva kuti uya kumba kunoku awana kuzoatenda chitiko chini ichiba munozwa saka mutatugweshana tungatumarana payapayatupa mapoints payapaya tatiri kuti tinyatsobudisa semajekera akaita zviro ini handisi kuti haana kuuraya ende handi munhu unozivi kuti hasi akauraya asi chitiko icho chakativhiringidza tese tatiri pagurupu kuti awa watomirira dambudziko nekudhoneta mari nopinda mapurisa kuone ripota asi awa tingogara nawo kumba kumweyo endi hama dziri very close haona kuatenda chitiko ichi watobvanje zvekuenda kumba kuchinja 3 police same time kuti pakatsikatika nyatoti apa chitoina wasvika mberi bwazwa kuti ndonyaitika poto uyaipi futi kumba zvingorewei saka zvakuchitaurika manje nemaonero anga kuita watongi pamberi pekuongorora nyaya ukatanga kuona mune mbonje kuti apa pane mbonje apane mbonje uyu ndipo akachizwa kununutsira manje mukoma wake uya ngoti tatotaura nyaya iyoyo hama dzake dzabva dzabata mukomana waya kuti ashoma uya unyatotora wakauraisi kutaurako kuti ubata mukoma wake uyu right uyu ndipo akachizvinda kununutsira manje kuti murunyepera mukoma wani wangu isu tanga tiri kumba mambo asi chitiko chotakaona chakatinetsa saka tinozotofonera kubata umba yawo wananyatoti wanyatoti kurumidza kuuya muone tiri kuita kuti ndiwo here ngeaction yakaitika pasina chotakaona asi by action pane mufungiro umwe takadini takaita ndiwo wakuti muno mutapinda munomu zvimwe takaengana handi kuengana kutaura chokwadi kuti uyu anga aripo right uyu ngomana uyu anga ariyo kuarea pake asi anga asagari nanyatotiba uyu waita mnyatoti muning'ina wake uyu nemukoma weuyu
ndiwo waiti pakusenza waisenza futi wese pa second place ndipo pandinetsa munina wake wakafa mkoma wake takatodondoendesa masambo nesapatauri makaitasi ndinetsa kuti tashupira yokufa mutati siku uriyo mambo tukumana kusika nini ndekwa pamfaro yekuchangana ndekwa sikasinyatoti pane spika wakakutaura apa une zviitiko zvaakaitawo iyeyo. Tine wakafa wekutanga anzi Solomon Jesera akafa maringe nemhosva yekuuraya Nyatoti. Saruwaka uyu akaenda mazuva akurwara maningi mumba akadaidzana naMufakosi akadaidzana naSolo akaenda kuona kuna Solo anga akuda kufa. Solo ndiye anga akuda kufa ipapo. Saka akaenda kuti Saru akaiti ndinoziva inini nega tione muvi akabudisa vanhu asati atofa akabudisa vanhu pamba kundibudai ndoda kutaura naye nyaya yakazozika ari kutaura uyu panze pe nevanenge vari panze pemba kuti iwe nyaya iyi ifa uri wai Saru wakaiyeyi ifa uri wai. Saka uyu zvechuo wakabva afana mira saka ndiyo nyaya yari kwedza kuuya kohwandisa iye iye wacho right. Toka tachitora pane overwhelming evidence nemanyepo akabuda pane Mufakosi wakati aisaweyo asi uyu Saruwaka akazobudisa kuti aiweyo because akazoodhani Thomas Mamombe kuti aimubatsire pabasa. Meaning to say dare rekutanga iro akanyepera dare rino izvo zvakunyatsakuziva kuti kuti auye kuno wakuziva kuti pamwe ungagona kubatwa nemhosva saka abazera takauya ndati Thomas Mamombe wakabudisa kuti Amos Mufakosi wakadini aiweyo kuibva kwauya the other one wakabudisa kuti ndani kuti waiweyo Saruwaka these two wakataura anga ariyo asi yanyepa manje ndosaka asina kuuya uyu azouya uyu jasodoni uyu azouya uyu nyaya yake ndiyo yekwashisa humani aisawe South Africa ake asi une maactivities ayaenda namukoma wake because he is the best trusted nani naAmos Mufakosi waifamba waichida kutsindira kwaitsindira senge kuna na mapingo ndiko waibuda yenda ikoko. Saka padaro ndo saka kamaundwa by this spirit. Uyu rikubeni sigolero abudwa wabuyoya vananjesera chatori apa wauya ega uyu hatisotoziva kuti uyu Kenneth Njesera anobvuma uko asvikirwa nezvo zvakamubata aikumbira ruregerero waita drama rekuti zvaita kuwaichera zvemanhingirikino zvavo zvemabhavha zvaita izvozvo aikumbira ruregerero ndiregererewo asi nasonowa kuuya futi aita kuti hazvizi iye Njesera uri apo angafa about 3 days akarara ariko apa anonunurwa kuti abudise information obva atanga kuramba. Ndosaka paya paya takati totoda vanotibatsirawo kuno pamusoro wemambo zviritaurwa izvi kutotanga kuti pamba ndini Kenneth Njesera zviritaurwa izvi kuti ndaibvuma inini ndakarwara kuti 3 days ndati inini ndakaa ndisitumbuzwa kundobvumira chinga chitotaura kuti ndakaa ndarwara sei muchikubvumira zvemusikazivi
ndakandisitomboziva kuti ndiripi ndiba pona akarwara ndasimboziva kuti nditoipi kana kuti ufamba kuzatiita panapa ndatoya zvekutoita zvekutoita ndasobuda na 3 o'clock ndisvike panapa ngwai saka mazuziya sei pamairwara mune zvimaita vanhu vaitonditaura kana munhu waitoya aitondimusa kana kuti waenda yakopona asingatombozivi kuti ndiani ba kana marwarisa munotaurirwa ndivana kunokuona munobhiyeva zvakati ndiwo kwaruchitaura ndiwo korwara ndiwo kotora ndasikamboinesa kana asi ndiwo iwe itonditaurira kuti wana nhingi wakauya pano mutotora kuti ndasikambozivi chiro munotaurirwa ndokutaura mambo panzira bambo mama kudai wanga uri kuzviita wachikuchinja mapamba ndicho wari kutaurira ndasambusikana chiromai makabvumira chii pane zvendiruziva olrit wakakutaurirai wakataura makabvumira chii waikutaurirai zvamaiita handiti kwamuri ndo waikutaurirai muchirwara wari kuti pamairwara makataura kuti ndakati ndibatsirei ndarwara ndarwara nei ndina kutomboziva kuti ndakandobatwa ngemusoro kana kuti ningi wako kauya panapa ningi wako kauya panapa vanhu vangai kukutora uri murwara imuzomamurwara imuzimamuzwa kuti mamurwara zvine relevance kudare kuti vanhu vanga vakai kunitaura kuti wakorurwara asi imamuzwa kuti mamurwara azvatorinani ini pandiri kuda ndepekuti pamairwara vanhu vakaya chikutaura kuti pamairwara bambo maiwawata maitaura zvakati taura izvo maitaura zvaitaurwa nevanhu kuti ndozvamaitaura murwara wakati apo wakamuka wakati kwabata kumakuwa kwabatawo vawati ndoda sadza nenyama ndizvo wakanditaura vazoita kumakuwa kwayabatawo ndizvo wakanditaura hama dzangu vatonditaura ndizvo wakanditaurira ndirayabatwa sadza nenyama basi ndizvo ndakatonga tozi asi yapo ndazvitaura singazvizi inini ndoda baba kuti hapana yaina kutaura kuti chachakubva chachikurwarisai mamuri kuwawata nenyaya dzanyatoti hapana here kuti pamairwara baba muchiwawata mamurundoti pesi pesi pamamuka nyatoti iwe nyatoti mukada kudai nyatoti hapana here akamukudza izvo zvekuti wanga uchitaura ngezvenyatoti haunambonditaura hapana akambotaura ngezvo asi kuti mambo uri kumbira kuti nditaure umbowo ndinoziva panoko ndandiri kuti pane pasarira apo ndiri kumbira kuti nditaureunotibatsira kwatikuita kuti ndibatanise handiti wakomana apo wataura kuzi handiti ndataura kuti ndikoti tati nepoint a nepoint b ndaigara saka apo wagara handisi kuti ndiwo wakomana wakauraya kana kuti handisi kuti wakauraya kana kuti hawana kuuraya saka izvo vakaita manje Amos nemufana wangu ndiwo vanhu vaigara panzvimbo imwe muri kuona kuti wakomana vese vataura panapa uyu ndeapa waita pazi tapatapa uyu ndimukoma wamwe wese vamwe wataita vanga vazvizvi vafanda saka ini ndaigara naThomas Mamundu ndiye ndaigara naye asi shamwari chaiyo chaiyo yangairi shamwari chaiyo chaiyo yangairi yaSolomon anga ari Amos Mufakos ndiwo Mufakos kana moto waitenga wese kana mukaona panogara masitendi apo akatogura akatoti umwe apa zvekuti inini kana muswedeni ngomboti pane muswedi akamboswera naAmusi kana zvingombotora naAmusi hapana zvingombotora naye asi vakomana apo wakagara apa wakanga wagara wazosara wanga wagara kuyako wakazongoita zvekungotsvagawo nzvimbo kuti uko ndatigara ini naAmusi kosi naThomas ndichitati vakuru wanga vari kukoko saka waingotsvakawo basa wakangofarirawo basa kungoti basa kunokukunga kwakati hakusinyasa kusenzwa zvakanaka wakabva wabvuka wakanga wari kwakuya kogara zvakutaura mukomana kazokuti kazondiya wakagara nawo wakazodai ndodonyasa pabude pachena pamwe kuti nhepo dziri kubva here kana zvodii wakauya kwabva wandosvika bva watogara handina kufungidzira kuti wakomana anogara wandoti hatomboita basa redu tidzoka maima
timbori muno wabva waita basa rawo riya ire waiita riya basa rawo basa irongo wachiremba waita basa rawo hatina kungada kubvunzana navo asi nyaya yakaitika manje kuti pane kamwe kadudu kakaitika pane vakomana vamafambiro avaita ava wakabva wataiti munhu kanga wabva kunzvimbo kongauri kanga wada nguva kanga yari bata kamboitaura futi uno ngongawo kuti kana dai ari mafuta kana ufu kana muriwo unocontributawo saka Thomas uya mamundu takadaidzwa wakaya panapo waya wakadaidzwa ya kunokwa angataura Thomas wakabva ati ini vakomana vakabvunzwa mari yekuti bhadharai mari zviri kuitawo vamwe pane munhu wani aitora mari iyeyo inga aridika pazuva sho vaibva atora mari saka pakutora mari payo vakomana vakabva ramba vandodini wandokunya saka Thomas ndiye wakataura kuti Thomas akati Thomas akati maitire muri kuita ndakabva futi kuti makanyudza vanhu kuna vanhu vakanyudza vanhu kuno muda vakanyudza futi vanhu saka ina ndinombobvunza kana mbotibata kuti nini ndakabvunzana nawo wanga wandotoshana wandori wega wakadaro wandori wega wega asi chakazoitika ndichiziva kuti mhepo idzi kuti dzizofambi dzizobate zvekuti inini zvotora vanhu vese avanongunechizo kuti vana asikagari navo ba ndaigara kwangu ndega handina vambofamba navo asi apa wakanga waribvunza paya ndikati aiwa paino nhongo waindotaura kuti kwamakati ndokuno vanhu vakauraya vanhu ndokwakauraya vanhu asi inyatsokuzviisa hangu mumusoro zvonyasa kudai basi kuenda kotsvaka ndakaenda kutotsvakawo tikatendera kwazi kuno hatiendi kwakati tikatsvaka tikakwira mota tikatendera Limpopo province yese maZimbabwe ekuhonde vari kuno takaenda kutsvaka tese vataenda kutsvaka munhu hatina mumwe right wazouya vakomana watenderera kuti wauya ndikati mukomana ndilo wanhu vandotaura ndikati wamwe wanongotaura kuti uya ngani mufana wangu wenduti Moses Solomon anga ari mwana wababa wangu last born ndikati ungoziva kuti vanhu vangondotaura wadai sokoza Solomon maitira akaita Solomon ndiyo last born mbeka ndinoisa muzwa kana tutasa kana zvakaita kana apa akatofawo futi ini ndakatogara futi mukadzi wacho saka hatifungi kuti Solomon kana kubvura muchicheka huku chashaya anga asikadini anga asikakwanisi kucheka sikiro redu harina kuya handiti right chanandikuda nandoda kuti mese this coming weekend mese muripo here ticonclude nyaya this weekend muripo here mese aiwa ndozvinoita ngozi ukauraya munhu ukaisa padhoo pako peshopuka panofaya zvisingaiti asi kana wakubhuroka izvi unobhuroka zvoutadza kutenga mapatapata ndozvinoita ngozi izvaika ndikuti there are two things because ndosaka ndoti uyai ticonclude this thing osaka because tikaramba tikudai toramba tichidrega musaka mungati hamusi kuuya it means hatisi kuita unless kana munokumbira kuti not this week but because I want to conclude this case usina kuuya warubva kuramba ndosaka iwo watikudhirana utondo wati ndosaka ndoti inini are you free next court nechini zva31 that's 10 days that's 24 saka imimi chiuya musi wa7 tite make sure kuti vese wavari kuya ticonclude nyaya in that day zvakaita ana amusi wakubva kuramba aiwa don't worry tombokumbira in short nyaya yekutsanangura vanhu ndonombokumbira ndodidi chichemo changu chiri chichemo changu chiri tati bambo musi wa7 tokoncluda nyaya if it means kuti tichatanga na3 makuseni kusvika na3 manheru tichaita izvo tivhare nyaya yemusuyo saka wanga vari kotsipika waya achimhanya yekutsipika 7 asati asvika
because musakatsipika before musi wa7 acheta pedza hanya yaita anayo musi wa7 kana tikubudisa mukati menyaya wachabuda warusara wachadii wachasara uyo Amos unogona kuramba chimupa ikonziti kuti Amos unokasauramba ndiwasamuchii ngekuti zvezvi handiti wakapiwa Samuel aramba kuve pana varume panapa wasukudza masimbi wanosukudza masimbi panapa taka tino wakawanda wanotongwa warimo musiki pano haikuti makambona pamwe pane majaini atakatonga kadzi dzakachena tokutenga iyo nze dzakachena tapedza toti makiyi ari kwaruda unonokinurirwa kwaruda ngekuti dzakaita inomupisha ivi kana muda pamuda musauye musi wa7